kana ndichida munamato wekupiwa mota nawiki newo inyaya serious kupiwa munamato kuti wiki vanongoti Sparks congratulations utore mota bozi inzoka mutongi zvamatara panapa I think zvototyisa kana zvotonetsa kudarika kungobundi pamuteuro wavo wiki newo zvinoitika because navavisi vari kupiwa ava zvoita vanenge vagara pasi vanotongoti kuti iye chero akagarawo mbangonzwa ngofunga kuti kuna munhu anonzi Ningi aiyeya mufesuya hazvirevi kuti paari paipai hasi kusotwa ari kusotwa navanhu vakawanda mukati vanachimugadzira big time kuti ngandicheukewo ngandionewo mukadzi vanonetsa chaizvo sterek unongondiudza kuti mukadzi wangu anetsa unoudza kuti tora bhura rake hani mazamu tikatora bhura tikapfekedza mazamu anodzikama nyange ukamhanya sei anoramba angori pawani position ndizvozvo tongomudzika musase mazamu ake tsikama chete zvoita but inzoeka mutongi nesimba rose ramunotaura randika so far pana munhu anga achitendera pa social media I think that vanhu ndakaiona papage paziko mukomana aitira kuti zvonge vaifukunura vanhu sana vari kudzipwa ari kuitwa sei ari kuitwa sei vanhu vanokwakaita seuya munokwanisa kuzvimisi kana ndozvazviya kwakumakata inini chero akatouya izvozvo mangwana mubva matomutora vhidhiyo izvozvo ndoita zvandoita naye mangwana momutora vhidhiyo muchara kuti akudze tana kurara. Ladies and gentlemen, tadzoka zvakare nababa Mutongi and iye zvino tiri mudare muri kutonhorera chaizvo. Baba Mutongi, welcome. Makadi muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe iri kuratidza kufarira zvamuri kuita. Mukunyatsobata mabasa api ndikuona vanhu vamwe ari kuuya achipa makomenti kuti ini ndakadai ikoko svika tifambe. Aiwa vanhu vakawanda panapa vanhu vari kuuya zvokurevesa vari kubatsirwa pamaonline tikuvabatsira chaizvo vari kutumira hama dzavo vanorwara vanopenga vanodini zvichibva zvaita umwe chanotopengera tori kuboarding munzi mwana atanga kupenga achinyora matest mwana utanga ngopenga ipapo saka zvinhu izvo tagadzisa zvinhu zvakawanda zvevanoti matambudziko afanana neyayo. Then kuita vamwe vana kuti munhu anenge ane vana ari kunze anga profeti angave ani vanoita chingochani vamwe vari kuputa fodya vamwe vari kuputa mbanje madrugs zvakawanda zvinhu zviri kuitwa nevana apa same time mwana unoiti mwana wangu ari right ari so innocent but wozongoona mwana aita sei apanduka. Alright, but pana nyaya mataura nyaya yakanaka asingaiti yandatoshamsika nayo mataura akuita chingochani saka ini ndakaona kuti mwana wangu akuita chingochani ndakauya naye munokwanisa kumubatsira here kuti aite ayayo asaite chingochani. Ndotomuudza zvekuita anongotora hembe pane maitiro andinozviita ataura hembe hembe yake iyoyo aiwa handizoende mberi don't try this at home bosi iyoyi hembe iyoyo wakapfeka ika inopedzerwa munhu akarova pasi pane dikita rako ipa panopedzwa zvese saka even mukuti ati mimwana ngari malesbian ngari ngochani munokwanisa kuwagadzira kuti munhu asatange kuda wasikana asatange kuda wakomana. Zvese zvinonha kutozviita munhu ari murume anofanira kunzwawo kuda mukadzi anofanira kunzwawo kuda murume. Wasa mangwana murume achida murume munokwanisa kuzvigadzirisa kutozvipedza kana iwe mubereki usingadi kuti mwana wako aite izvo zvindozvipedza bosi ndotone vanhu vakawandisa vanoona UK vari kupi nekete izvo vana vavo vaizviita zvikapera hatona mwana wake adzikama mwana wake atwaraiti ungochani undururani here kana kuti imhepo dzitori mhepo satanism bosi vamwe vacho nani zvanenge uchiita paipai mwana kuti pamwe mumwe munhu akapedza kuita zvanenge achiita newo
obva atora zvaanotora obva anozvishandisa ende ukazozvishandisa mwana ari kuitwa izvozvo ane kamwe kaundururani so nekanga kutanga anopenga kunyange ukasiya ukamuvharira mugedhe ka anotendera kutoputsa kana windo kuti abude aende chite kuungochani zvoti munhu akaita delicious munogona kutomugona ndimbomisi zviye nomuziita delicious ndodzima zvese kuti tsvai ngatisaendere kumberi but tangoti ndimatoyatsoziya ano unoyatsobuda pachena kuti nini nditichi handidi zvekuita murume ndakada kuita mukadzi aiwa zvazvotodzima zviya but manje tichikwanisa kuti muti achidzosera zvakanga anazvo panozonetsa chete but kumuti iye asava nepfungwa iyoyo yokuita zvakaipa kotasvika December kawa nyaya dzemabhonasi kune vanhu vanongoita kuti abhonasi like pamunhu angachita naye achita Sparks ndikuti haiwa December mabhonasi akuita se makuita mabhonasi anzi matarira kuita murungu wacho zogona kusabuda mari dzacho munopashandita sei pamunhu mabhonasi avo anenge asiri kubuda ine ichingoda picture yemurungu nepicture yake iyi chero kada kukuridzirwa kubasa uchiona mumwe wese ndonzoona vachinji vachinifonera ndakatanga kambani nemurungu svika kambani kure but akati achandipa mota vazhinji vachino vese vatopera kupa motikari nokuda picture yemurungu nezita ndewatopedza naye fume mangwana anofuma achikufarira zvekuti nepicture yemota yacho yakuda nepicture yemotikari uri kuda kuti akutengerewa ndozvigadzira izvozvo ndoziva maitira ndongozviita vanike vedu vechibhoyi vane mutupa hazvitorere nguva muinzere mndani asi afanika imi mune mutupa imimi zvinetsa varungu bega nadema wasa wachena ndauri ndinetsei vambonetse futi but ungoti vane mutupa ari fast bozi apa kungodeketera ngoti ningi zvakati mudzimu yako ise ndosumudza musoro kutarisa kuti ichi chiri kushedzwa totoshedza mweya wako wotouya paipa toita zvatoita ko kana ndichida munamato wekupiwa mota naWicknell inyaya isirias kupiwa munamato wekuti Wicknell anongoti Sparks congratulations utore mota bozi inzoka mutongi zvamatara panapa I think zvototyisa kana zvotonetsa kudarika kungopa muteuro waWicknell zvinoitika because navavisi vari kupiwa hazvoitwa vanenge vagara pasi atongoita kuti iye chero akagarawo mbangonzwa ngofunga kuti kuna munhu anonzi Ningi amfesu yawo hazvirevi kuti paari paipai haasi kusotwa ari kusotwa vanhu vakawanda mukati vanachimugadzira big time kuti ngandicheukewo ngandionewo andofamba andozvinzwa kuti wangori varumana nzombi mwe nomwe anenge achingoita zvaanoitawo mesi dzake kuti nganditarisa zigu ndofunga isi tichazopiwawo mota asi sina kupa no ndochipa tozonzi Sparks naZigu nekutore congratulation kuri kuti mutenamatirwa tapiwa munamato pana mundongoya nepicture yake timugadzira apana faith inata faith apana faith nemapicture bozova faith kuti ane picture ndo faith yacho ndio faith yacho topedza naye unongonorera ukamutsamira avana vanaa papanobusa this video anorakatsamirwa apa zvesida simba rangu mukati saka zvibude alright baba mutongi then tiri ipapa tataura nhau yekuda kuti kufemerana anditi kuita nhau yemadrugs madrugs pane undururani nemhepo here yes bozvonazari kuri umwe munhu wekuti zvafa kuti fodya chaiyo umwe munhu anoputirawo ake ngoti anonzwa puta fodya anonda puta mudzanga wani dhei rese mumwe ada kuriwa bhokisi rese kati zvichiri normal zvatova nemhepo mukati noputiwo zvakanakawo fodya irambidzwe
pachazoshata manje hama dzazova dzimwe dzekuti brain dzako iwe dzatozvongonoka dzisina kugarisika zvakanaka hai dzashata dzokuti unogona kutobatana namai hadzichasidzo. Saka vaive vanouya vaine matambudziko afana nemaaddiction, ana fodya, ana doro, munovaitisa rehab pana pere kana kuti chaizvo ndino zvandotovapa votonwa otanga kurutsa zvoti akangonzwa mbanje yechinhu anorutsa. Kana uri kure noudza dzitenge ndoita zvandoita pafoni uzati fona video call ofona uza tora hembe yake ita so itsika apa ita so oita zvinhu zvezvi womutengera woisa murumu make momo zvinhu zvaanonga achiputa zvanenge achinwa angozvibata achida anomunzwa achirutsa kwete zveutano afa akazvibata. Alright, ndinopaona apa ndikupaona ameno urumanzwitse resparks saka vanogona kutoshanda kane hurumende, macivic organization, machika ari kurwa nemadrugs vanhu vechidiki chaizvo. Hatirambi kana tori nevamwe vanhu ngavaputsa vachiuya vachitipa tichiita zvazvo zvinenge zvine mhepo toida todzimurawo mhepo idzodzo kuti zizorore munhu anyatsofunga zvinhu zvandiri kuita asi right. choitika ndechoti amuranozoshata sei newakutaura nawo because avanonge vachiti imhepo avanonge vachiti because nyaya iri pamadrugs zvapo but zvalide kumadrugs ndozvinhu zvakasiyana. Vanonge vachiti imhepo avanonge vachiti maybe ari exposed kumadrugs kana kuti environment yaanenge ari mudara wabirirana asi vanozviziva kuti kune mhepo unoziva kuti rumwe munhu so nyange uchitora pauri muchipatara anotaura kuti apa tiri kutsvaga chirwere apa tiri kuchishaya but hama dzacho fambai nemunhu anodaro madhokta anozviziva. ndikurangarira panoonesa wakazoti uka iyi problem ndeyavambofamba asati ambozvionawo panapa zvikuitika izvo but inzweka mutongi nesimba rose ramunotaura irandike so far pana munhu anga achitendera pasocial media I think that one ndakaiona papeji paziko mukomana aitira kuti zvonhu vaifukunura vanhu sana vari kudzipwa ari kuitwa sei ari kuitwa sei vanhu vanokwakaita seuya munokwanisa kuzvimisi kana zvazviya kwakumakata. Inini chero akatouya izvozvo mangwana mubva matomutora vhidhiyo izvozvo ndoita zvandoita naye mangwana momutora vhidhiyo muchitaura kuti akudze tanaurare azombovaonere vanhu ivavo bhozi ipapapo ina uye yakakura pakuti vanhu vakavhukunura noziva kuti mhosva yekuvhukunura mwana muchecheka zvakaoma mwana mucheche anopfuka kudarika iwewo pauri saka mwana mucheche anonetsa saka nezvandototanga ndaita chekutanga tapedza kudaro bhozi ipapa tikamusiya akadaro vanhu vese vakavhukunura vada kuripwa rudzi rwese ruchatera chinoripa vanhu vaya ona kuti uyu muridzi wegiraundi raivigwa vanhu kumakuva asi ainovhukunura akangwara akashandisa uyu kuti yoita zvakati akazara zvonetsa zvinonetsani ari paseside denmark ari kurara zvese bo. Right. Saka uyu mukomana anenge akufanira kutoripa anonoripa vanhu vese vaivhukunura vachivabuditsa kunze. Saka imba muri kuti mangwana chanenge araira anenge atoripa here aiyo kwete kuti anenge aripa indinoziva maitira ndozviita kumhepo kwani mhepo iyi ndeyamwari kai ndeyedu futi. Alright. Because that story ndakaiona zvangu ndakaona kuti story kai iri very tricky ende mahwani chechewo amene mutongi mune zvimwe zvamungati kudza muri Zimbabwe here pamusoro pezvikuitika zvakawanda zvikuitika ka ndina vamwe amai vakauya musunu ndinesi amai vavo saka ndida ngokurudzira vamwe madhokta nemanesi chichimasejaro vanhu vazhinji vari kubviswa nhumbu vamwe vari kudii muzvipatara unozoona kuti muchipatara makumuka utozunzwa munhu achifamba oti ndaona nesi ningapo ndaona dhokta ningapo vachifamba because of vanhu vaiva mainge muchiuraya vanhu vaiva makange muchibvisa nhumbu vanhu vaiva makange muchiitira zvinhu zvakasiyana siyana vanozokuteerai rufu rwako hakuna kwaunoenda mumwe wacho ukatomutarisa pakufa kwake anofa ashupika anetseka nevanhu vaiuraya saka ndongovapa yambiro yekuti muri kubata magetsi muzvipatara muri kubata magetsi ko madzimai
anoenda kuchechi dzemaprofita isusu vana profeti kwemasutu unotipa yambiro ipi? kuti pakuita sei ndaona vhidhiyo yakada maititi vachiti kumachechi kwemaprofeti ikoko maprofeti ari kulaza kupresidentship kumaasharing kumachichi kumachi ari kulazwa muone nomboti lokerowo one prophet ya kana kuti pawa renyu rinosvika unoitwa diki newangu mune masutu. aiwa azviti ndiana nesimba wako mune masutu nemi? aiwa aisitine pawa site pawa rokuona zviri kumberi akomana yacho anongogona chinongoti fire but handivashora hangu panozve bcause mangu andogona kufuma nchirwara ndikanoporera ikoko asi anogona ngoti fire but handivashore zvangu andogona kuponera ikoko mangu andogona kufuma nchirwara. Saka imi makarwara imi munosadza kuenda kupi memi? Inini ina namuna ndoshora effect chero nganga chadzo nyambo dzipa social media pepa namuna handina muna ndisa comment yakachacho pane nganga dzipa ground dzipa social media handishori hanzi chero dzipa social media chaidzo muchiminzi pana maitiro adzaiswa padzaiswa aiwa pasi pakadaro kozoita maprofeti vanani vese vana muna ndoshora bozi asi makarwara imimi munokwanisa kuenda kuna profeti kana for example ana profeti Makandiwa, ana profeti Kuda, ana profeti Magaya mchiti ndau yawo ndarwara nda kubatsirwa. Pama kozvo chinenge chaunetsa nyaya yekuti chizikano but zvokutoonana muzvikona kuona totoonana right muri kwasa kuenda makutobuka wanoni wani makamboti muna Mwari chimbondina matrai kana ngonoona wedu semafriends chionana chikwasana risei basa bo. Asi ndiri kudzoka panyaya yangu yekuti pastor akanotorera mukadzi munokwanisa here kushandisa loko? Asitori nguva zizvo bozi unonga ine pendi remukadzi wako even chachitoenda kuchechi koko pendi rinomuka rakajigiwa rega profeti angonopinda chete pamukadzi wemunhu zvadhako bozi maprofeta chari kulaza bozi ndakanzwa vhidhiyo rakafamba ramaititi vakacheba ndada kubvunza kuti nesimba raminaro iwo nesimba ravo ranonga inaro vakakulazira mishonga yenyu inokwanisa kushanda here muteuro yenyu? Pakashata chida wadanomboya zoyedza musaedza kure ngoine muedza rauna madhamu yangu apana profeti wakuti iwo anolaza siterekaagaedi mukadzi wanu anogorolaza mukadzi wako kuti onezvoabatika ndi baba kungomuguma odesa nitotera makamugadzira nesimba ngoguma chete andotera wakumopuresha muda kupinda mukombe chichiyobva ngodzi aiwa zvimwe zvezvi zoitiwo pamwe nomwamweta mafeelings chero nemunhu akagara pasaidi pake but mukombe umbofoka munhu ndongozopanga example yaigona kusangana amwe mudzinhamwe mudzindufu imomo ukangoita mafeelings naiye anototera anotera kuti kutera munomuchedza tatia toenda kuma-MP baba mukuzvinzerisikwa oi papa kungombala chete anibvatanga kutoenda kaida togozigadzira mukadzi wako unonga ine bhurugwa rake chete kana bra wozvisungwa naumwe wakadzi anonetsa chaizvo sterek unongondiudza kuti mukadzi wangu anetsa unoudza kuti tora bra rake hani mazamu tikatora bra tikapfekedza mazamu anodzikama nyange ukamhanya sei anoramba angori pawani position ndizvozvo tongomudzika musase mazamu ake tsikama chete zvoite zamu baba mutongi ma1 manumbers ndo mamwe chete arabuda pascreen adedzere 078 25 84 613 ndo namba dzababa mutongi dzimwe dzacho 078 52 89 607. Alright, muri Zimbabwe ndofa muri kuona namba dzikunza achingobuda pa screen dzo namba dza mutongi amene muchine chimwe chikutaura kuti akuna mwana anozoya chitanga kukuvunza kuti mubatsira online here apa ndambotora kuti munhu wese chero kwauri ndokubatsira online. Please mafoni tine nguva yekuguma kufona kuma 9 yo dzamanheru togumira ipapo kufona unongomboona mhuri aitapa nemwe mazuva ndina junior plus mimi makati munoro wamaranza akati wandeka
aiwa hatingazozvitauriri anokwanza iri bebe Ziko ndakati murume ngaarove mune Zimbabwe tachitaura naMutongi, baba Mutongi. Thanks for watching, thanks for supporting. Amai muchingosapota, amai muchingoona mavideos enyu ende tiramba tichingouya nemavideos akasiyana-siyana ezvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Ziko chine chekutaura Aiwa, inini manumbers ndo amaona pascreen ka musaite aya kuita photoshoot mutanga kufonera nevanhu muchinzi ndinichi baba Mutongi. Paunotara nawo kumbirawo zvimwe zvinhu zviri simple kana wakunzi makuda kuita basa kana ndachokwadi kana pane transaction yada kuitika ndika takaiwa maverify kuti ndiye munhu wamuri kuita se wamuri kutumira mari here because kwobva kwati vanhu vanotanga kufonera inini vanhu vanenge vachindisvota Ziko vanhu vanondisvota singaiti vanondifonera inini ndika nhamba dzaMutongi dziripo tsvagai Mutongi batai Mutongi mutaurana manje vandakakufonera inini anopinda minbox mangu achiti nai kana kuti Mutongi anowanika papi batai Mutongi panhamba dzavo dzikubuda paskrini dzo obva mapedzera namadhireni ikokoko bhozi mumwe munhu achamupindura rafu anozoti hasha plus Mutongi ari muno muchitungwiza muchitungwiza munomu ndo matiri musazozaonzi kune mwe Mutongi ari kwakati mwari kwakati muno muchitungwiza. Aiwa tinotenda Mutongi ari muchitungwiza.